Nhasi ndiri muno muguta reHarare pakona Masocha naSeke Road. Aiwa, ndauya kuzoona mukomana anozikanwa zvakanyanya nekubika mangoma, anozikanwa zvakanyanya nekugadzira mangoma. Vazhinji vanongoziva nekuti Cymplex music, but iye anombonzi Cymplex wachona vanhu vasingamuzive. So nhasi tatora mukana wekuti timbouya kuzoona mukomana anonzi iye Simbarashe Moyo, the man behind the brand Cymplex music. Handiti uyo ane makore 28 ekuberekwa, 28 ekuberekwa, akatanga zvekuproducer mugore ra2014. Aiwa, kusvika pari nhasi ane mbiri yakakura, arekodha maartist akasiyana siyana kusanganisira Mambo Dutere, Matthias Mere, Jasignal, ndingati Freeman, arekodha maartist akawandisa. Ndiye watoda kuti tinge tinombokurukura naye, muchisanganawo naye mukomana wechidiki. Aiwa, asi akura nokuda kwengoma dzake. Mukarivhura radio, music yakawanda inoplayiwa pamaradio stations imusic yakaproduciwa naSimbarashe Moyo, anova iye the man behind the brand Cymplex music. Aiwa, handei timbonozvionera ari mustudio achirekodha. Uyu sedara vavanditi inini ndatangira kugweru 2014 maizvizero ndopana zvavuka Harare baba 2016. Anditi ndiri kuSolid Records, ndashanda kuSolid Records ka 2018 vanatanga Cymplex music azvimirira. Alright. Anditi nanhasi Cymplex itori brand Cymplex music and producer Cymplex aripo munhu 1. Alright. Kuna na Cymplex 5 na Cymplex 6, Cymplex 1 baba. Hakuna vamwe vakatombotra. Matsongo yangu yochinzwa achirira neka chingonzi Cymplex chichichi. Ndini ndakagadzira baba. Ndinagadzira. Yese ndi TV nasipala pa Cymplex music. Vangonzikawo kazaiwa tudambotumbokurukura usoma chitandara. Saiwa amsa story personal. Chitandara tuta majokes seko mchizo zvandoitawo mchizo kwandakakura nekwandakabvawo. Uyewo ni ushamwaro wamusendi TV tiri pana kuti ichi ushamwaro wedu uri beyond zve kuti aiwa ngatange papo iwo chimbonduudza iwe Cymplex. Usataura kuti ndifunditsira ngantaura zvakanaka. Wanza kuchikidzira. Tinzwanana. Aiwa, handikuchikidzira. Alright. Zita rako chaicho riri pachitupa. Unonzi haniwo. Simbarashe Cymplex. Simbarashe Cymplex. Ndozvi pachitupa. Alright. Une makore mangani? Isa mudenga. Ari mudenga ese ndako. Alright. Isa unoona makore ese ndangu. Alright. Married? Not married. Single and searching? Not single. Not single. Not searching. How's search? What pana mama baby? Ndini twege ruti ningo search single search. Ndini twege. Guys here. Uyu ndiye Cymplex. Twese pamchanza zvoranzani Cymplex music here. They anodzisa mukaona maartist akuzoita musikanzwa pa stage. Nepama songs. Ndira iganta pindo. Ndini anzisa musikanzwa. Kuna wazvishukuru. Kuna kunorekota music. But music zvinoita manje. Apasi pese patoramba chigire kugadzira zvenhamo. Kuti aiwa zvazodai. Pampacho panoda mbodawo masongo ekufara. Alright. So that kozvinyadzi unomborekodha zvinyadzi. Ande kuti zvinyadzi. Hauna zvinyadzi zvakamborekodha. Indaka baba ndiri munhu akarayirwa zvakanaka ndakakura chirirwa nechi. Vabereki zvakanaka ndizvi. Saka ndina netsika yokuti. Saka zvinyadzi auku. Andiwanikwe ikoko. Ndinongoregodha zvinhu zvekuti paredio chinorira. Streets chinorira, mbao chinorira kana unafarira. Mumba chinorira. Una baba namai. Zvakanakisa. Saka unotoselecta kutoti. Ini kutaura kuti gogo wangu ini song yandofara inonzi Stambo. Ndo favorite song yawo. Serious? Watowafuza zvinhu zvokura kuti Cymplex anoti Stambo. Wandofarira Stambo. Ndo song yandofarira. Akanena ndoifarira. Saka ndogaza zvinofara nakuru. Alright, saka chimbotiudza. Iwo wakakurira kupi Cymplex? Kugweru. Gweru ndoku kwako kuhud kwako. Ndoko wakaenda kuchikoro. Ndokwana kuchikoro. Wakatanga kuita uko just after Gweru kuita baba kune chikoro Field Primary. Ndokwana watanga primary yangu. Alright. Kwazopesa muguru mtown. Pamambo high school ndokwana zita secondary school. So amira manu usati maiya ndindri iwe ndiri kukuinterview ana sati so level ni chipo changu chamagitari ndopa chaba chavhurika chabva chandiba chikandisa magitari ndasingatodi kuita zvemagitari zvese kuitawo zvinhu zvakatosiyana. Alright. And if you never far stay bora
waitamba bhora nemakumbi api ayowawo andakapiwa naMwari. Alright. Saka bhora ndinoitamba ndobva yazotoona ndakutoita magitari kutamba sekuseka. Serious? Ende kubata nauta zviya zvekuti like ndakatora time yekunzi unombodzidza zvinetsikana maya zvinhu zvototi hazvambonditora time 1 month chaiyo ndanatogadzira beat but chinhu chandaigona kuita manje ndichoti ndaigona kurita mamistakes angu ndaigadzira chinhu ndainzwa kuti no chimwe chipani pachiri kufira mani zviri kusaunda but hazvisiri zvandikuda sei zvandikuda so ndairamba nchidzidzisa nchidzitsiura zvikanda kuzoti aiwa kwanda kuenda ende pane singazivi kana pandofunga kuti apa pada kubvunza ndaisingaziza kubvunza mukoma wangu imimi ndinoziva izvi izvi ndizvo here apa ndipapa ndikuleka saka ndiani waibvunza patime? First person waibvunza pa that time ainzi Ganjo. He was a producer Sound Drive Records. Ndopanaakatangira but that was end of 2013. Alright. Nana December. Then 2014 ndanakurowa but ndanasanga nemwe mufisi wanga azoshaya zvakanzi Icon. Alright. Because anga ane time I'm industry ndaingaunza no apa bo but chaizvi apa bo but this and this. Because Icon munhu kuti ama software anganawo. Software se music wanganawo so zvazvakundiita easy manje kuti ndaenda kuwana mama plugins. Mama software nenda kushandisa ndanda kuzviwana kwaari. So ndana boss chinja ndakada shungura kuti ndaigadzira beat fana record ndogadzira beat kuti saka pandaita era ndaitozvikorera chi ngoba watozvikorera saka ipapo waiva kupi pawaita zvese pawaitanga landiri gwero. Alright. Ku Ghetto Studios kune studio imwe mfesi wanganzi Cheese ari kugwero. Alright. Nenzi Cheese Beats kumtapa ndipo ataitira. Alright. Kudeni manje vakazogamuchira sei vabereki? Wakura nevabereki? Baba padhimba itopisa nyaya yasada kunzwika but advantage andazoita ndakira ndazoni kuti mchimba wangu paizoda achikura kombe manje ubvazonzikana nema wako ndaita mawinda mwana yakuta izvi mwana yakuta izvi chichichi sazvazongoita kuti ndakura kombi hanziwo kuti mwana yakugadza magitara chichichi wakusaka kutoita mbiri zvokutodaro gwero unochiita kuti apo saka ndikuri muvhiza rada kuti sununguro wechi basa rako rakapupurira kune vanhu vari kunze waiziva zvoroti nini zvazvakundirerukira padhini kuti mwana wangu momuzoko zvaitira kuti sei akutaura kuti nemahwindi chichi akozi like mchimba wangu inini andakuzika mwana team sa mchimba rado akaoneka kubata maisimba kana Cymplex sa zvazvakuvanakidza manje iwo zvakunguvashamisa kuti sei zviuda izvo saka ndo zvakaita kuti vhiza rangu simba even parazoya kundokuharare havana mbonyanyonetsa kuti usaende vangoti mboita zvona zvauda kuita nekuti kuuya kuharare wakauya uchiri wechidiki ndandiri mupana tanga kuya muharare ngati 2015 pandakauya neyainzi Liquid Studios ndiri kuglenora ndakana about around August September 2015 ndadzokera kumba November ndadzokera kumba gwero like unoziva kuti first time ndizvo zvisingazodi zvinanazoronge saka ndakaona zvinhu zvikuitika panapa situation mazi nyambodzora padenika ndimono refresher mind ndarefresher mind ka gore richitanga January ndiona ndotangira papi pandadzokera gwero chidzokera kustudio emufesi wangu jizi yayo timu rariko ndadzoka wakamuda mbodi timbobata basa tese nchimboona kuti ndodi ndoita seiwo zvandikurongawo chamaro zati apfana ndakadzisa ipapo paiona Mr. G Magaiva ndiwana vanodzidzisa ndakaguruma ipapo aimba pandinabvisa producer usati akandirambira kuti amazi iwo wandongwaendere ita zvari kuita chichichi bobo inozati handikwanisi kunyengera vana varamba izvi ndapo aikandopa ngatovhura studio yake because aikataiboita chese pachise abva ati amazi simba isi danger uyachi pa studio pangu tongorowa graph tochiita kuti ngata bomb face wangu wezi sisi vajiza vachedza kuti uyu mwana wamungu kushainira uyu ndipageti wamukushainira izvi munhu mangwana muchamutsvaga kandi munhu mangwana muchamudimba pachandoziva munhu muchamutsvaga mangwana munhu inzwa uri ipapo pane chimwe chandiinspire kuti tisimbise kuroti une vakatokudadira basa iri richitanga. Alright, mfeza studio ndakati wangu ndadzoka ndamboti timbobata tese iziya chironga zvandikuronga.
kwete kudzoka zvachese no zvekuti time ino ndiri padheni ka chiboronga zvandikuronga then ndona todi zvikanzi Simba ona kuti akwanise kutongera taura neboys ndori kurura na studio inini ndingoripo hangu ine chikuzoda mari dzangu dzandikuda apo ina accident boys madi manje ona chikata boys sisi wakanga toripo kandozi ona munhu amunguita izvi vakatotaura baba nyana about 10 to 15 ongari papo pa studio vakataura ndisa response munhu amungudai one time chandese chamtsvaga mangwana munheka mchazo regret sisi vemuchinda vakatoona future waiziya zviya zvokuti munhu ainge angotaurawo like achiona the situation inge iri papo waiziya bizvecho ainda kafika nafila kuti zvecho team ndonodai apa dasi aikamva tukuya patatoenda ona ikana patanga topa chicraft togaza maridzi team imwe yakutouya chichitorwa chicraft yedu nice then January mpaka patatu boom yakabva nayo kuno alright kaya kunoko vanati solid records 2016 darwa ngationa hapana chikepu chema videos bada Simcape na Cymplex video Simcape but I can face wangu I can roji maybe alright I can power kuza paza power arwa made Simcape alright face wangu ani munhu akanibeza ona sasa ndo mrasira kana pane mukana zvanza zvinogeza kapane mukana wamanda ma videos uya wote sin uite ma videos pato yakatorwa made zvinoda kupusha craft team ngo yakutotanga kutoita but ubona ka weze zvinozoita umwari mwari ane maitiro akanoita sei anoita ndipo bana pusha svika 2018 ndo bana zo shifta nchu ya Cymplex music tanga kuti azvi Cymplex music ndiri pana until today ingori Cymplex music alright nderipi kubva uchitanga in fact mazuva ako ekutanga kuti Cymplex music andiri nderipi beat rawakagadzira rakarira zvekuti iroro ndo rakava breakthrough yako kana kuti artist song yawakarekodha yaunoti pandakarekodha ningi paipaika I think ndo pakatanga ku pajeni yese kana kuti pajeni yako yese song yanoyazoziva kuti in fact munhu akatanga kunyatso believe max madays wow Talky vibes alright 2016 ya September October alright plus madays wow ndana Crispy my manager tatasangana alright so like munanga nema links ni mama artists and stuff so zvainga zvakuita nyore alright but zvinhu zvakaoma by time so Talky ndo madays ndakamitira masonga ndakamitira ndo futhi madays akainga napana wake vaiti event and go round na Firefox wafana so vamwe 3 vairoisa zvima works alright saka ipapo ndo bandanga kupusha ndo madays ndari kuti song inonzi rumbidzwa yeye alright takaita kuti 2016 akazoibudisa tikazoibudisa 2017 takazoibudisa 2017 end of 2017 koko alright 2017 jama patataire kuda kumashure alright so chichi nechiitika pakunonoka kubuditsa masongs no music expire alright music expire and ndo chanoza kuti masongs akawanda kamari kuda 2016 mazhinji akamabudisa 2017 alright paenzi ndandigo round chichi ndo patakira ndokuona sei nemama reggae angari papo zvakawanda ngatanga futushana na Gaspi from that time so the moment unotanga kushana mamata nemazita mamartist ndovanenga kuti akulenga but zvasiri easy ndasanyora ndimba zitanga kusangana na Freeman alright vanazoitira Freeman song enzi wekwedu paupa muraenzi wekwedu kure company that was my first song yakatanga kurira iyo alright and mbana katanga feel out yes apo zvakumeka sense that song ichifolo one sweet chingamurora just signal so zvinhu zvakatanga kana nabva wambotanga feel out zvisho basa rinenge kuti rakusununguka tambanuka apa unenge wakufeel out vanhu vanga kuzvitambira bozi ndara chinhu wanika azvinyori kufadza vanhu bozi vanhu macharacters akasiyana vanhu vane mamudzi akasiyana vanhu vane unhu hwakasiyana kune zvaunofarira iwe usingafarira na uyu kune zvaunofarira na uyu usingafarira na uyu but unofanira kuti chinhu chauchagadzira chichafadza uyu na uyu na uyu na uyu vese waona saka hazvisi easy haipa vanhu nyeberi hazvisi easy ndopanaita futi song yasekala yanzi changamire dombo yakarira yakatambira zvakanaka song ndopa yakarira zvinhu zvakatanga kubva zvangochinja papo inoita na Sadaka from there
basa rakuenda mberi. Alright. Kugadzira zvitambiro ne vanhu. Wanato zvinakiwawo music. Zvofadza ungogadzira zvinhu zvofarwa nevanhu guys. It's not easy but zvinofadza. But even though panogadzira isong neartist yobvarira azvo zvinongofadza guys. Ini ndine rhythm rako nanhasi rawakagadzira nanhasi ndotoridza kana motikari kana kumba ndotozika wannabe. Yeah, munhu wese anoti that rhythm rakaipa. But inini ndechifira kuti haisi best yangu kanti sandaitsogutsikana but vanhu ndoneka vachizoziva kuti izvi boho here kana kuti kwete kana zvatinakidza here. So ndosho zvinozoita kuti tiitewo proud kuti zvinhu zvatambirawo zvakanaka nevanhu. Chinhu chafadzawo vanhu chofanira kungotenda kuti apa mwari akona because hakusi kugona kwedu kana kuda kwedu asi ndimwari angaita zviite sekudaro nekuti hazvisinyore. Mangani maproducer ariko vangani vaimba variko handiti zvinhu zvingani zvinoitika mukati menyika zvimwe zvacho zvinogona tovhiringa panotobuda basa handiti but wozoona kuti zvinhu zvatotambira zvotorira hazvisinyore mukoma zvisinyore tiri musemi-industry momo muzimbabwe mune maproducer akawanda ichokwadi the likes of ana Makumbe production Gibson Makumbe ukama hwenyu nevanhu vakaita sana Makumbe wakamira sei? Mune muchinzwana here kana kuti andori macompetition mune muchikombita? Alright. Because pane maartist anorira ikoko pana mudaira musamenda ku pamataura kuti competition once music waita for competition nokuwara mugame. Alright. Ita zvinhu zvako usingatarisi kuti ninga azoita sei because once watarisa kuti data competition ningi iyo ninga uzizwa anoshandisa kuti arire. Alright. Kana uzive simba rake rinobva papi rekuti arire. Saka uri kuti Gibson anotora simba kuti Gibson apa ndapa example yeGibson imukoma indipindura pamataura kuti competition ngati ndopa clear pe competition. Saka ina nshana ndite zvecompetition inini ndinoshanda nevanhu vakasiyana siyana saka ndite competition. But unonzwa sei kana but munataza Gibson ka handi mukoma wangu aisiya but vakauya kumangoma kuno ndawakwadza kwavo kumuchongoyo vanopapaidzawo saka ndimukoma wangu. Sauri Gibson ndiwo muchongoyo asiyane nemangoma because Gibson anorwa gospel nemapostori ndio zvanorwa igone gospel ka nesungu ini ndinowa kuno kumadance afrobeats ndokwangwa nema hip hop nema hip hop ko but kwandakawandira ndokuti madance afrobeat yo nezvimacheza ndorowa futi saka padava mukoma mpo handipa song yamambo tutere inonzi kuchemaruru tatotateza ndimi makaita mese ndakaita beat kugospel kwacho haumukundere boss pane vamwe vanototi vamwe kunzo uko vamwe vanototi Cymplex anokunda Gibson zvafancho paitwa fight chaicho varikuwa vasono vanojaja kuti uyu ndinondorova uya kune majaji vanozojaja kuti uyu ndiarova kana kuti uyu aiwa ndianodai saka majaji ka ndo iwo vatinoti mafanzi edu kana vateereri vedu ndo vanozoti aiwa ukuku uyu anokunda nhingi ukuku uyu anokunda nhingi saka that way tinosiyira kuvanhu vateereri vane nzive vatinobikira zvatinogadzira ndo vanozoti aiwa uyu nyanzvi uku kana taiwa vese vari bo cause at the end of the day mese mukugadzira zvinhu zvindawana but tisa ndingagadzira zvakafanana tinogadzira zvakasiyana bo tikagadzira tese zvakafanana ka titogadzira chinhu so that's how we anogadzira izvi uyu anogadzira but at the same time chatogadzira music inozvindawana. Pane maartist mahombi the likes of ana Mambo Dutere watauri na Baba Harare vanotomborekodha kunoko. Yes. Vozonorekodha futi kupi kumakumbe production. Yes. Aurwadziwe here paunonzwa kuti artist wako aenda ndotofara cause dzimwe nguva zvafanana example ngokutaura zvafanana songonyana kuchemarura mambo wakauya akati angagadzira instrument handiti ndechinhu chakati tikagadzira handiti ndobva vazonopedza mafocus namakumbe. Why mambo namakumbe vajairana vakuzivana kuti mambo ndikadai mafocus ngadai zvinhu zvamambo zvinobuda zvakata sei zvakanaka. Ndasonga yakatoita iyi song cause indakaita sound yangu ibeat uko wabva zvinoita uchi
vocals saka ina mambooneka kusiyana saka ndinotofara cause dzimwe nguwa kune imwe sound unoti ati akatouya naye tongona kuti shamwari ichi chinhu chikuda ningi kana ndikuona JMP kana ndiona ningi guys ndo sound yake kwetawo atizoti akatouya wadaanza ati ichi chinhu choda Cymplex ndandouya nacho kana mubro yangu kuti ichi chinhu chingana nacho na Cymplex chokuda zvakadai zvakanaka saka mune mane sound yake alright and ane touch yake ndi ane kwakasimbirawo so zvazvinoita manje zvekuti artist akaigadzira album zvakodzera kuti asiyanise maproducers pakugadzira zvinana akazopisa vocals nemunhu wani but instruments asiyanise so that sound yake inobuda ichi yakasiyana so that auziye kuti uyu achagadzira chakata sei saka pano zviumbanidza panobuda usaindi different hazofana nealbum kuti ikungonzwa chinhu wana panobuda zvinhu zvakata sei zvakasiyana saka zvati aitype chesound chinoona Cymplex icho ndinoona ningi icho ndinoona sunshine ndinoona chuku ndinoona zvinoita kuti music iite sei isimbi. Alright, trip hapo wakarekoda ma songs na Ana Freeman and the likes of Ana Pombi ukarowa chibaba futi chairekoda pana big time achairowa ma songs akawanda uchirekoda song unokwanisa here kuionewo kutoti iyi hit song kana kuti unotozoshamisikawo wakararamba uchinzwa kuti song iri kupisa panze inoudza chinhu wani panyaya music uona zvinhu zvinogeza tiri mustudio paso zvinorira kunze zvinhu zvinotibhowa tiri munomu ndo zvinhu zvosvika alright ndo chokwadi music yamunoti chisong ichi chamunofunga kuti chisong chogona kurira achirire chisong chocho ndokutauri alright chikatozorira after 2 years but chinhu chamunoti kuti chinhu chakadhakwa chinhu chosvika chirira baba chichingobuda kunze uku ende chinhu chamumangodza kuti kana mixing yamangoita pa mangoita zvekuti ngatingochita muse effort mongochita ngachiri zvezvo zviribo ngatingoisa chinorira pachinhu chamunoisa effort nokukwenenzvera mota sei achirire ndoda kutaura zvafanira makanga artist paunogadzira music masong anonyatsonzi unozouya kuna producer moti mix aka 5 ka 6 uita sikumuzika zvadai so so ngewe baba herire baba alright pachinhu chanongoti inini mona chinhu chawe ndangochingo dadada zvachiriro chichi ndipe chakadaro wapedza alright ndo zvinotosvika kure alright example wangu ndingasoenda kure uyo mufesi anonzi hanzi Kim Monade kusouth akaimba kasonge kudona aiziya kakasina na quality amerika chidona kakata sei kamchija life izvi akana mchija life akutofamba nejiwagura nekasonge kungodona wakaridza maspika quality yakadhakwa but kakarira alright otherwise pamatongoita chitamba zvimagiupinto chine quality yakadhakwa baba vafana venyu havo vanofamba vachibata vanhu kwiyo akana quality kasonge yakaya baba kakarira urongi inozhezhera inodistorta songe yawo yaiterera pamaspika chaizvo but yakarira alright so zvinhu zvamune maisawo effort yese kazhinji zvinodisappoint yes alright so iwe ndeipi song naartist waunoti artist uyu sesong yakati pepe taingoitawo zvokuti kana iye artist example stambo yababa raisha wamfunza bravo song ya bravo atungu yatinoita 2 hours but that song tatatopedza serious ndatongogadzira beat yachingofamba zvakare kaka vanatongupisa mavova backing chinhu chandangoisa pasong ya ibase ndinazongoti kanisa base ngodai vatangochi expose kuti achatoiboy song ichi chama song yako yaita but stambo indaitwa kushow kwake mazuva akatozoona chakutomachainja chakutoda song yayo totamba stambo so inyaya kuti taisauri kana zvana shinga murora zvana vabvuma ukanga ungesitonyeni baba hapana zviripo paso serious hamuna kutombonyanyisa kikirikiki hapana ndokutaurira masongo amusingatomboisa effort nhandurira kozoti masongs amunorwa mahours muchirekonoita unogumbuka asi pane mamwe azvo anogandadakire kurira zvavo zimwe inogona kukuremera kurekoda unogona tora time ita sei rwadza kurekoda dzimwe nguva ngotoenda nemagetsi mutoita imwe dzimwe nguva unoti taita beat tagumira muroad katimbosiyai song iyoyo inenge nepotisha kuda sei nekurira kozoti pamaartist awarekoda iwewo ndeupi artist waunoti uyu of course anonakidza ndomurekoda but zvinomboita karate patinorekoda waungati akati homei kushanda naye ndiani pambacho unozachi unenge wachira nekarekta imwe cause ini zvandoita manje
ukachipenga ndotopinda mumudi yekupenga. Alright. Ukachifara unopinda mumudi yekufara. Ukachiseka ndopinda mumudi yekuseka. Wayawasura ndotopinda mumudi yeko. So ndinoendana code nemudi yemuntu. Kune munhu ane pride. Ndotopinda pride yake kungozati ndo zvati. Kuti munhu anga chichifara ipi. Utakasunguka. Saka ndofana weather nditambira zviripo zvinouya ipapo ndozona ndopinda iyoyo. Alright. Uchenza vantu vazonyanyisa kuti the pride yanyanyisa tuzoti wangu uku. Alright. Notozomutsura futi utoti. Unotsura kwachikuru tayo. Kosi pamba basa kuda muchifara muchidi uchiza zvikuda munhu aisi. So pride yako hatisikuida for now. Nozonoita warira. Kosi yo unogona kwako wauya kwandiri ne pride yako ugona ndiri. Wauya kwandiri saka ngatiti nezvandiri handiri because iwe pride yakuda wachigona sanga kwandiri handiri but ndinga waita kuti uchinzi kuda service yangu indi kuti uchispekta use client yangu because ndimarungu ndimazungu wacho handiri saka kuti basa rinakidze ufange mese muchifara muri pamudi meche but varitoriko vakaoma hatidiwi dokutaura mazita varitoriko ndara munoziva kuti zvafana nemuchibage temesa musoro chibage unosangana zvese vaisa mune chakaura chadyiwa nemakonye adi zvese zvezvirimo muchibage imo maisa but edendoviti zvinokuzongonogaiswa zvezvobuda zviri hupfu vaisa. Alright. Wataura pachikuru. Alright, tiri papo ndeupi artist anditi hatisi kuti vamwe vese havakunakidze kurekodha nawo but waunoti uya kana tirekodha kana neni ndinokurumidza ndapinda mumudu ndonzwa kuti vakawanda cause inini yes unoziva kuti nguva yekuti munhu wese angosuruwara iripo nguva yese kuti munhu wese angofela lo iriko cause tiri vanhu handiti but chinhu chanechishuwira chekuti pavese panoita basa mudhi wange ngeri hai. Alright. So that chinhu chachagadzira unenge uchinakirwa uchifara. So I try kuti pese panosangana nemunhu wese try kunge chifaya example pamasvikawo chiri kuti new voice anani nawo yanga ingori ipi new voice isi vanyi vapfana but tinotofara kuti basa richenese nakidza so munhu wese anotonakidza. Alright. Hauna kuti apana ndosana kuti inini ndotopinda muzoni mako cause ndikasadaro ka ungatonibowa but uri client so I have to ndozvinodiwa neclient unotongezawo zviripo ofadza murungu vazungu wakafadza vazungu unofana nenzara hataura zvavo saka iwa makiwa yetu lawa satifanisa vavambe kuhle sisenza lawo kuhle vatavi lasentawo ndava yase yenzi msebenzi yabona hayi ngikuzwile baba. So unayo ntombi layo uthanda nayo lapho uzobuza kwintombi uzobuza interview kaSimplex interview kaSimplex akona amantombazana ayakuthanda lapho phandle so ngiyababuza amantombazana lawa angenza la intombazana yami khona ikhona so hayiwa nechishona rungoti ndine munhu siyanai nazo kana manakirwa naSimplex anechi nakirwa zvichiperereko nakirwa nemusic alright was music yasitininga yagadzirwa nini. Alright, saka zvinhu zvichinwani saka vagadzira music kuti vanakirwe alright vafare vabvise mastresses nemusic so unogona kutongowabvisa futi stress nemusic ndosazvigadzira music kuti anokwanisa kutera ari kwaari ikoko downloada enzwa so far saka music yese inenge ichi Cymplex music kapanozwa kuti Cymplex aiwa ndini mukuru ndiwo Cymplex vanodiki zvake but wagadzira mangoma tasvika apa paba tinowarisa. Alright. So tiri ipapo ndoda ndimboziva chinhu ichi anditi asi ndibvunza kwakawanda ngatipedza ndizvo ndibvunza zvakabvunza ndachida unatsobvunza vanhu because Cymplex wauzombobatike pamainterview sezvo zvitatomuhaijeka pandoni maartist ada kutopinda rekodi ora chekupesira tine umwe mwana ari kunzoku anditi kana kuti madhara chavo chavatokura vari kuda kuitawo zvemusic vari kushayiwa kuti ndotangira papi unokwanisa kuvabatsira sei vakadaro una chinoitika music inoda chipo chakasangana nechido kuti sese chibuni saka panogona pane munhu ane chipo asinawo chido asachigona anobetsereka koita munhu ane chido asi chipo chisipo unogona kubetsereka but kubata kwacho kunoona kunetsa
but tinoedzawo kubetsa zvikapa tiona kuti chipo chiripo nechido here kana pane chimwe chisipo ipapo. Because chido nechipo ngazvifambidzana kana chipo nechido ngazvifambidzana. Apafana kupota chido chipo pasina kana poti chipo chido pasina. But pane chipo chido pasina panokwanisika kuisa chido kuti chipo nachido wakwanisa chinowa. Alright guys, ndomwa mazvidzira anzi chipo nechido ukauya wakadaro hanza. Aipa maziya kuti chipo nechido. Chipo nechido abatana pabuda chido. Alright, panobuda chido. So inzwaika aiwa Cymplex ndewangu handiti. Ndewangu Cymplex haivini zvese zvikapera tikadza tichabude mutv na Cymplex tichinwani. So musazobatikane kuti anko vanga vachibvunza Cymplex pakwezi yo kune vana kusumukira mumindazi. I'm open kubetsera my ideas. No. ABC Twitter zvipi wanda kushanda nezo aiwa you are welcome. Number ndo dzatesa chi pa screen. Yeah, very welcome. Munongobata pa number idzo dzedzi talent renyu robarato pfurira. Ati chingada kuzana kuti panogadzira music usagadzira chinoda kuita iso. Gadzira chinoda kuti music yangu isvike kuvanhu kana music yangu itewo chiremerera chinoda chawaisi. Posagadzira chinoda kuita iso ndinozvimanisa kuti mumwe. Alright. Asi ngoti ukagadzira music kuti mwari ndimunoziva. Kandi ndimaita kuti ndimunoziva kuti why ndaita izvi kandi why ndaimba zvinokwanisa kuti sei. Alright. Iwewe sandapedza wakagadzira maridhimu akawanda wakagadzira ndepi songwo yaunoti ndinombopotawo ndichiridza ndichinyakirwa. Cymplex kwandina magadzira. Saka iwo wobika sadza padini wobvada nsukuri jina kuti kushata kuri waribika nekuti riri kushata kureva kuti pane rimwe ranotongobika riri kushata ndokozoridyira hamwe wabika sadza unotobika sadza efriji hambopa pindore anogumbura varungu ndichazobvunza ndandepindura wobika sadza zvizosa padini mwenyu ayese dya ini rine mapunda ntoji saka umbondibikire nemapunda aiwa ndakatadza kubika. Aiwa ufanotadza kubika wozomwa nenzara pawabika. Saka tobika kuti upedze nzara uchi. Manza ere professionalism yakawanda pa mumbomugone kumutuma zvokutaura mumbomutuma. Aiwa Cymplex, thank you so much wangu nogara pa. Mozondogara tiri panapa na Cymplex. Thank you send TV and crew but nyako kuti nomboshanya dzogara anogara titese shanya kuti toita sechama chionesana hapana paukama wedu ese but maita basa guys even vari kuona ngavakomborera mwari kuti zvakanaka musarege kutisapota guys ramai muchitsigira muchitisapota ndimi vanhu vacho muna April uvaudza kuti muna April uri kuita zvaya wakapromisa kuti April pabirthday pako uchaita something go last year not this year last year so this next year vapromisa zvacho zvinozowanda but ayo rega tione kuti patosvika April zveke zvakamira sei timboronga kaprogram kekuti munodonetawo ipapo ndopandachinotaa nemukuru wangu tagara tamboigara pasi nemukuru wangu Jazin pajoza pachibaba takatomboironga saka zvinhu zviri mugwara so aiwa chibaba chakati tifana kumbodoneta especially kugweru kwatobvako ndoda kutoenda neugweru aiwa takatozonga namukuru zvekutoti tasarangoti sezvo tine vanhu atasemi changoti mukuru zvinhu zvia zvangatingozisimudzirai timbonodonetera machembere edu kuchi kwatinobvawo kana kuti nherera dzedu ikoko pamene changoona kuti mwari achangotinangisa papi nekuti isusu hatizivi mangwana kwawamira ziva izi asi munhu anoziva ndimwari kuti achangotimutsa kuti aiwa nangai apa atipedze kutaura regai tipedze edu interviews tipfuurire mberi nenyaya dzedu naCymplex handiti so ndinoda kuti big shout out kuna ska 263 handiti ndo akatibatira kamera ska 263 saka bo much love